mabhaketi apo. Haiwa Chale. Koma gumbeza yaiswa nanapa. Chale. Haiwa Chale. Chale yu. Uyakuna. Uyakuna maniwe. Ndiani isa magumbeza hapa? Ndiri kuuya wowa unotawa ndikubika. Ndati ndiani kwa azadza magumbeza pa juraoro yangu. Magumbeza avasiwe panekitira. Idono vadedza man. Amai. Ndikira mazimvemve iwaye panapa kuti ndinyare. Nani kama mvemve pa juraoro yemomo. It's very bad man. Kasira man. Masikira sema. Mama wako ndiani? Yeah? Mama wako ndiani? Andakudza usama andisima yeva. Chicha waisa mambembe ayo urikuisire pa juraoro vangu. Ndani mambembe. Magumbeza angu kai. Mumatitukisa nenyaya yemagumbeza. Kwaimayanikirei papa? Unonanika mamvemve akadai somu pa juraoro yevamwe vanhu. Kudai nhaka iko. Hasi mamvemve aya mai. Magumbeza angu andinofuga nevana kumba. Saka kana ari magumbeza unofuga nevana kumba uchiisa mamvemve ako pa kurumidza bvisa. Arisambuda kamweya magumbeza enyu. Bvisa. Bvisa mamvemve. Ndine zvemamvemve kana. Get away nema. Nondisira mamvemve madzinda dzakadai so. Andozviona futi pana. Kurumidza out. Uda ni mamvemve ako man. Imi vaendai. Uda ni mamvemve. Munyari kwakata sei. Kundisadzira mamvemve. Iwo saragera vachisa mamvemve avo panapa. Handaudzizivaini kuti mamvemve avo. Handaka kutaurira kuti munext door uyu haiti. Handaka kutaurira. Handina here. Ameno vazvionera. Kundinyadzisa kudai so. Hauna malaini wewe kupota uchisira zvinhu zvako panhingirini papa. Hauna laini rako here. Pechakukwira. Nonsense.